Mangwanani, madekani kana kuti masikati depending nekwamuri ikoko. Ndogamuchirai paHope Cafe podcast today. Ndinovimba kuti Mwari vari kukuitirai zvakanaka. Saka zuva ranhasi regai nditange nekunamata ndisati ndapinda mukusheya shoko randoda kusheya nhasi. Baba, ndinoda kukutendai nemuzita raJesu neraMwari muya mutsvene. Ndinokutendai kuti matitendera zuva ranhasi, matipa mukana zuva ranhasi. Mambo Jesu, Mwari muya mutsvene, ndibatsireiwo kutaura zviri pamwoyo penyu, nditaurisewo zviri pamwoyo penyu Mwari, kuti achanzwa iye achavhura kuti anzwe podcast iyo ndeyake, uye kuti abatsirwe nazvo, arapwe nazvo, asimudzirwe nazvo, akorektwe, abviswe kana paine any form of confusion kana questions, apindurwe Mwari nezvamuchandibatsira kutaura nhasi. Ndoda kunyengeterera Mwari vese vanganzi vanorwara muzvipatara nemudzimba, vakarara mudzimba, kana pane anyone achanzwa podcast asi asinganzwe zvakanaka. Ndinonyengeterera Mwari healing virtue kuti ngaimuwire, ngaimubate, zvive seshoko renyu kune munhu iyeye kuti nemavanga aJesu ngaaporeswe nguva yacho yamene kuti gore ripi kana kuti next week kana kuti whatever time, nekuti hamuna time limit mumweya. Anyone achavhura podcast inei achirwadziwa, ndinonyengeterera kuporeswa nemuzita raJesu, nezita raJesu. Ndinotaura ropa raJesu, ropa raJesu. Shoko renyu rinoti ropa renyu rinotaura zvakanaka pamusoro pemumwe nemumwe. Saka ndiri kuti ropa raJesu riri kutaura zvakanaka pamusoro pako iwe usiri kunzwa zvakanaka. Nemavanga aJesu unoporeswa, nemavanga aJesu poreswa, gamuchira kupora, gamuchira kupora nezita raJesu. Ndinokutendai Mambo Jesu, ndonyengeterera mamarriages Baba nezita raJesu, kuti rangariraiwo Mwari mamarriages asina kumira zvakanaka, akamonyoroka, maybe kune confusion kana kusanzwisisana chaiko. Ndonyengeterera divine help yenyu kuti batsirai vana venyu Mwari, pindirai mamarriage evanhu venyu Jehovha. Ndimi mugadzirisi wevanhu. Ndonyengeterera salvation yevanhu vakaoma mwoyo, vanoramba Jesu, vanoramba kuti Jesu ndiye nzira chete kuna Mwari. Ndonyengeterera revelation inobva kwamuri Mwari, ndimi munozarura mwoyo yevanhu. Mazviita henyu mangwanani ano. Amen. Amen. Saka nenhasi ndirangosheya hangu I think about 3 verses pamwe ndingazowedzera, I don't know. Vhesi rokutanga riri kuna 2 Corinthians 5:17. So da kungotaura hangu nezve life after what years kuna Kristu. Zvinotaura shoko kuti zvinofanira kunge zviri. Saka kuna 2 Corinthians 5:17 panoti, naizvozvo kana munhu ava muna Kristu ava chisikwa chitsva, zvakare zvapfuura, zvinhu zvose zvava zvitsva, zvinhu zvose zvava zvitsva. Saka so indangotaura ndichinongedza pandiri inini kuti pandakatendeuka ndikanzwa vhesi iyi, so it used to confuse me so much kuti vari kuti zvakare zvapfuura, zvinhu zvose zvava zvitsva. You know, like in those early years ndainyepa, ndaita makuhwa, zvakawanda, like I was just an angry person. Zvakawanda, like a list of things. Saka I would question myself kuti sei zvisina kupfuura zvinezvi. I'm still the same person, you know, andaingova kare. But shoko riri kuti hanzi naizvozvo kana munhu ava muna Kristu zvakare zvapfuura. But later in years ndakazorealize kuti izvoni
zvapfuura zveshuwa, but iwewe ndiwe, you have to dive in. Zvakafanana nemunhu ane atomboti mombe, vechidiki vanonzwisisa here. Ndikataura kudhara kumusha zvaizvo taiendesa mombe, even today taiendesa mombe kunonzi kudeep, kuti dzinobviswa zvipuka zvinenge zvakanamira pamvere dzemombe chichi, plus dziprotect kweurwere. Saka mombe yega yega yainopinda in the deep muyamwe, miri wese woendwa kana kuti wozorwa zvimushonga izvo zvainova zvimadhipi izvozvozvo, and yobuda clean. Imwe example yandingape ndeyekuti tomboti une tsvina, right, une tsvina, and wongoti wotenga sipo yako, wotenga zvese zvinodiwa zvokugeza, wongogara kuti ndanaka because ndane sipo, shawa iripo, wongogara zvako, and you don't take action, you don't go to the shower, you don't bath. I don't know if it's a proper example, but I'm trying to munzwisisa zvandiri kutaura, kuti iwewe ukasasimuka ukanopinda mushawa ukazvizora sipo ukazvigeza geza ukakwesha tsvina yanga unawo, iwewe wacho tsvina inoramba iripo ende inonge ichitowanda kusvika wakuita kunge benzi. Saka nemuna Kristuwo futi, in fact pane example imwe iri kuna murume wepaBethesda, imacho tanzi ngirozi yaitouya ichibvongodza mvura, but nekuti hapana munhu aimupushira mumvura macho, because waifanira kuti upinde mumvura, handiti mwiri wako upinde mumvura kuti chirwere chitize. Saka nemumweyawo futi, even though zviri kunzi naizvozvo kana ndo condition yapo kuti wava muna Kristu, handiti, asi iwe ukasaita dive in, unongoramba uchiita zvawaita kare, poshaya kana musauko. Munhu unobvunza kuti saka dive in yacho ndeyekuti chii? Dive in ndeyekuverenga shoko raMwari, yekunamata kuna Mwari, yekuzvipa kuna Mwari, kuzvipa nguva, like kuva intentional nezvinhu zvaMwari, kuti Baba makati shoko renyu naizvozvo kana munhu ava muna Kristu zvapfuura, because munoziva kuti mushoko raMwari mune zvese zvinodiwa. Wotanga kutaura uri pamberi paMwari kuti makati izvoni, because rinodaro kuna Colossians kuti God has delivered us from the power of darkness, he has translated us, handiti. Saka uchitaura mashoko kuti makati izvo kana ndava muna Kristu futi, shoko renyu rikuti you have delivered me, so ndiri kugamuchira this deliverance, ndinoramba zvese zvazviri pandiri, ndibatsirei zvandiri kustruggle zvinezvi. Pamwe ndiri kuramba handisi kuti handidi kunwa doro, handidi kuputa, handidi zvechifambi, handidi zvekungorara pese pese, ndisina kumbowanikwa. Ndiri kustruggle ndiregere izvozvozvo, ndibatsireiwo Mwari, ndibatsireiwo Baba nezita raJesu, bla bla, uchinamata, ndo deeping in yacho iyoyo. You are deeping in, and it's not hauzviite sekungomakisa register bla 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 pamberi paMwari, but you have to mean it from your heart, because hanzi Mwari vanotarisa mwoyo, vanoverenga mwoyo yedu kuti munhu ari kurevesa here kana kuti ari kungototaurawo zvake, Saka zvese zvaunoita pamberi paMwari, revesa nemwoyo wako, ndo deeping in yacho iyoyo. And I tell you kuti as time goes on, you start to find yourself wakutovenga zvinhu zvawaimbofarira. Kana waimbofarira kuenda kumapati, kumafaro, all of a sudden, like that zeal yangopera, I mean, hauchadawo. You are not interested anymore. Kana ngotaura nguva munhu anongorotomoka achingoreva vamwe, achingonyomba vamwe, you find kuti paunoda kuti uvhure muromo wako soka zvakuramba. So it needs you as a person, it needs me as a person kugamuchira, kupinda mushoko racho riri kunzi naizvozvo kana munhu ava muna Kristu ava chisikwa chitsva.
So you participate kuva muchisikwa chitsva kwacho ikokoko. Saka pane shoko rekuna Colossians 2 verse 6 to 7 ngendiriverenga. Saka ndoda kuverenga nechirungu because ndakavhura 2 Bibles kuti ndisakuwedzere nguva ndakamboisa space. Saka panoti hanzi paverse 6 Colossians 2:6, so then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live in him, rooted. You see what zvandikutaura izvi zvakafanana kuti dipped and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Pane vamwe pastor vangondinakisa the other time vachingotaura zvichinzi kana munhu vaitaura zvevhesi rekuti anzi kana munhu wava muna Kristu, zvichinzi kana waya kuna Kristu zviya zviya unhu hwako wakare hanzi hazvingotopera, hanzi hazviite kunge pfari yokuti kungoti wara everything zvapera, makuhwa apera, kudhakwa kwapera, chipambi chapera, kunyepa zvese zvapera. You are part of that work. You have to be involved. You have to dip yourself, like vesira rikutaura kuna Colossians kuti hanzi izvo. So then, just as you received Jesus as Lord, continue to live in him, rooted, built in him. It's exactly the same kunge wakaroorwa zviya vadikani. I think this one will understand. So I remember ini pandakaroorwa pane zvinhu zvandaisimboita, like what I used to like as a person, but I discovered ndatoroorwa kuti my husband haatomboda zvinezvi nezvizvi, like he really hated this and that and that. The same, of course, pane zvaindibhoho, but because I loved him pane zvimwe zvandakarega, just kuregera, because I love this person, so I have to regera zvimwe zvinhu. So zvandaisimboita zvacho kuti tese panguva nekuwirirana, mumarriage pane zvinhu zvaunotongofanira kutongorega, nyange wanga uchizvinda zviya, pamwe wanga uine mafriends mamwe asingaite, kana kuti wanga uine mafriends uri mukadzi une mafriends echirume, kwete kuti unenge uchita zvakaipa nawo, but it's just like that. Kune vanhu vakadaro, and then pamwe murume wako haazvifariri, unofanira kungoregera, unobveyo ukazviregera. Saka zvakafanana nemuna Kristu, funga kuti isu vanhu kana tichiadjusta kuti ndifadze shamwari kana ndifadze murume wangu, ko Mwari akatisika akatipa upenyu vadikani, unotadza nei kuadjusta, kuregera zvimwe zvinhu zvawaisiita zviya zvisingadiwe naMwari. Kana wanga uchiita zvekupira mashavi uchienda kun'anga, shoko raMwari rinotozviramba kuna Deuteronomy 18:9, I think, pachena. I'm not sure if it's 18:9 chatarisa, but Deuteronomy ikoko kuti zviri pachena kuti Mwari vakuti havachada izvozvi, havachatendera izvozvi. Iwe uri kuti hanzi ndauya kuna Mwari, unoramba uchidzokera izvozvo, unoramba uchivhizitira n'anga, unoramba uchiita zvisingadiwe naMwari. But muromo wako kuti ndakatendeuka, ndakuda Mwari manje. I mean, like it doesn't balance. And like I said, kuti izvoni, sevanhu, it's not easy kungoregera something chawaisimboita kare, because nyama yako yajaira. Kana wakatraina nyama something, zvinonetsa kungoregera all of a sudden. Saka zvinhu zvakadzama zvezve zvinoregerwa nekukumbira Mwari, kuti Mwari ini ndajaira kuenda kun'anga, ndajaira kudai, whatever it is. Ukachema kuti remove that desire in me. Let me desire me rather. May you be my guide, may you be my healer, may you be everything I need. And Mwari vanokubatsira. And
ndoda kungobvisa pekuti izvo hazvireve kuti hauzosangana nematambudziko. Matambudziko, they are part and parcel of vanhu. Jesu akauya panyika saMwari vakatambudzika zvakanyanya, and he was not accepted. Ukaverenga the synoptic gospel unongoshamiswa sokuti what Jesus faced, the rejection. Imagine mabasa makuru avaita, but vanhu vaimunyomba vachitaura zvavanoda, and saka it's part of our lives kutambudzika. Pane vhesi iri kuna Isaiah 43 inotaura kuti hanzi kana dai ukapinda nemumvura ukapinda nemumoto, tarira ndinewe, usatya. And muna Psalms 23 inotaura kuti David anotaura kuti even though I walk through the valley of the shadow of death, I shall not fear. Because all these people, vana David, vana Abraham, vana Josepha, vakafamba namo. Funga kuti nyaya yaJosefa yaya kuti munhu ari kuita basa rake zvakanaka mumba maPotifa. Like he was so diligent. Bible rinodaro nebasa rake. And then suddenly someone omupomera mhosva yekunyepa, wovharirwa mujeri. Imagine kuti akavharirwa mujeri. But shoko ramataura hanzi Mwari akanga ainaye. So handingakunyepere kuti hanzi nekuti wauya kuna Kristu zvinhu zvese zvava zvichakura kuti zvakaipa zvese zvabva. Aiyo, it simply means kuti in your journey with Christ, nematrials ako ekutesta faith yako. God tests our faith. He tests kuti, oh, so you said you love me. Let's see kuti izvi zvakaitika. Unoramba wakabata here? Unoramba wakamira here pandiri? Unoramba uchindinamata? Unoramba uchiti ndiri Mwari? Unoramba uchitaura zvakanaka nezvangu here? Because izvi zvaitika. So we get tested in this life, vadikani. Saka kuda Mwari, it's a sacrifice, it's a commitment yaunofana kuita nemwoyo wako wese. Ende Mwari vakatarisa, munoziva, because sometimes tinorarama sekunge Mwari vasingaone, like ameno it's this cloud being ari kure kure anongotaurwa nezvake hazvinyatsozikanwa zvakamira sei. Pane imwe vhesi yandida kungoverenga quickly iri kuna Psalms 33. Ndogara ndichiverenga because inondiitira zvakanaka though. So inotaura kuti hanzi izvoni ngoendipa nguva mbijana ndiri kupatsvaga. I think it's verse 11, I think. Ndikantangira pa10 panoti hanzi, the Lord foils the plans of the nation, he thwarts the purpose of the... That's not what I want. Inoti izvoni from heaven, yeah. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. And then from heaven the Lord looks down up and road amanja, part 13, and he sees all mankind, whether uri mupfupi, wakareba, wakazodi, he sees all mankind. From his dwelling place he watches all who live on earth, he who forms the hearts of all. Imagine, hanzi ndiye akatofoma mwoyo yedu yacho. Hanzi, who considers everything they do. Imagine kuti Mwari vanoconsider each and every individual vadikani. Hazvina basa your background, hazvina basa your status in life. God considers zvinobva pamwoyo pako, and vanoconsider mamotives ezvinhu zvaunoita. Kuti uda kuva leader wechechi, why? Uri kuda respect yevanhu here? Kuda kushandira Mwari here? Motive yako ndeyei? Zvese izvozvo Mwari vanozviconsider. Munoziva pane futi vhesi imwe yakada kufanana neiyi iri kuna Acts 17 verse 28. Inotaura kuti Mwari akutaura apa kuti hands for in him we live, move
and have our being in him. So which means kuti Mwari is immeasurable, unsearchable. Kuti tese mhuka dzese, maplants ese maari tiri kutofema, like mweya yedu soka iri joined kwaari. Saka ndiye anogona kungokwachura, like kana nguva yako yakwana zvezve kuti this one I disconnect, you know, kubva panyika wokutora the one side anotora the other side yemweya yacho inenge iri kokoko, and then nyama yosara pasi. Hanzi anobvisa mweya wake kubvisa munyama inofanira kusara pasi, wotora mweya iwowo, which means iwewe mweya wako ndo unoenda kudenga. Saka zvese zvatinoita panyika vadikani, Mwari, he is part of it. He is watching us. Like I read na Psalms 33, mukazonodzokorora mega paverse 13 bye. He is actually watching zvatinoita every day, every minute. And pane, so ndichienderera mberi netheme yangu yandainchitaura kuti izvoni, kana munhu ava muna Kristu zvinotarisirwa kwatiri. Ndoda kuverenga futi kuna Matthew 10 paverse 37, ndo yekupedzesera iyoyi. Matthew 10 verse 37. Saka inotaura kuti hanzi ani nani anoda baba vake kana mai vake kupfuura ini, ndiMwari vari kutaura vadikani, ndiJesu actually, hanzi kupfuura ini haana kukodzera kuva wangu. Uye ani nani anoda mwanakomana kana mwanasikana wake kupfuura ini haana kukodzera kuva wangu. This is so deep. So some people twist this word, vobva vati like ndobva vatosiyana nehama, vobva vatodidididi, that twisted belief. Mwari havasi kureva kuti izvoni wotorasa hama dzako, wotorasa your family. That's not the message here. Kuti vari ngotaura zvinhu zvaunoita towards Mwari, do you measure it against kuti girlfriend yangu inozoti, baba wangu, ningi wangu, kuti haufadze Mwari because unotya kutsamwisa shamwari dzako dzawaisifamba nadzo. Maybe maisinwa mese every Friday vanouya kucollecta, unongoti yes, then ungoenda navo, but mwoyo wako uchiramba. Ndozvekurehwa neshoko iri vadikani, kuti pamwe maita zvekupira mudzimu newaijoinawo uchidai, but ezvinezvo hakuna Mwari manje wakatendeuka. Saka kuti uchiti no, unofunga kuti manje vanhu vanozoti chii, but shoko raMwari rinoramba izvi vadikani. Actually iyo nyaya yekunamata midzimu, actually rega ndizviverenge because it's a big issue in many cultures, and vazhinji havazive kuti mubhaibheri zvirimo. Munoziva kuti vanhu vazhinji vanokontinya zvinhu because munhu anenge asingazive kuti shoko rinoti nezvakati, handiti? Saka sometimes it's not anyone's fault, it's just kuti munhu anenge asingangoziva. Saka rega ndipaverenge pacho ipapapa. Just give me a moment, ndipatsvage. So I think it's just give me a moment. Rupatarisa. I'm almost there. Just a moment. Ndikutarisa. Saka kazhinji munomu ndikufanira sanchitaura hangu, especially munyika dzemuAfrica, vazhinji vanoteera Mwari vasingaverenge shoko, munoziva. Saka zvinoitika ndezvekuti munhu anovimba, anotemba neshoko rinotaurwa kuchechi chete, which is okay, but then remember kuti sometimes kuchechi havataure zvese, because nguva ishomaka, nguva yatinoatenda chechi yaye, it's very little. Haukwanise kuti unzwe zvese kana kuti pasa ataure zvese zviri pamwoyo pake kana kuti zveumwari.
zvizhinji isusu tisinotofanira kunotsvaga kumba kusecha mashoko aMwari kuti vanotiini zvakati, like what does the Bible say. Vazhinji saka vanorasiswa nezveizvozvozvo. Voramba vachikontinya kuita zvinhu zvinopesana naMwari, zvinoita kuti mwoyo waMwari ucheme, utarise kusaidi kana wapanguva izvo, because hauna unofunga kuti pamwe shoko raMwari harina kukosha. Saka ndoda ngoti ndiverenge ipapa just to clarify kuti muone kuti zvirimo muBhaibheri. Yes, I think I got it. Yeah, just a moment. Yeah, it's Deuteronomy 18:10-12. Deuteronomy 18:10-12. Deuteronomy 18:10-12. Deuteronomy 18:10-12. 18:10-12. Saka panoti izvoni, ngapasava nomumwe, ndiMwari vari kutaura, pakati penyu anoita mwanakomana wake kana mwanasikana wake chibayiro chinopiswa. Because munoziva kuti vadikani izvi zviri pasi rese, zvinhu zvekubata-bata izvi zvinoitwa, hazvisi muAfrica chete, because Mwari azvitaura kuti zvaitwa kwese kwese. Kune vanhu vanotoshereketa kwese kwese, unonzi kuchekeresa kuya apa otaura zvekuchekeresa. Vamwe vanhu vachekerese vana, vanochekeresa hama chaiyo, kana zvakawanda wanda. Ndo zviri kutaurwa panapa izvi. Hanzi kana anoita zvoun'anga, kana anotenda kumasvikiro, kana anobvunza vakafa, hanzi pa12 pacho, hanzi ani nani anoita zvinhu izvi anonyangadza pamberi paJehovha, uye nokuda kwetsika idzi dzinonyangadza, Jehovha Mwari wenyu achadzinga ndudzi idzi pamberi penyu. Saka zvandeichitaura kuti kuda Mwari, kuuya kuna Mwari zvakafanana neunge waroorwa, wauya kumunhu waunoda, wapeka mabhegi ako nemwoyo wako wese ukati ndakuenda kumba kwana John, because unomuda John. Surely haungapeke mabhegi kuenda kune munhu wausina sure kuti anondida here, ndomuda here. Of course I know kuti kune vanhu vari twisted vanodaro because maybe akuendera mari or whatever reasons. But the normal thing, the standard marriage, munhu anopeka mabhegi ake achienda kumurume wake after varoorana, because aconvinced mwoyo make kuti upenyu hwangu hwese ndogona kupedza upenyu hwangu nemunhu uyu, because mwoyo wangu unomuda kwazvo. Saka ndo zvimwe chete kuna Mwari. Wauya kuna Jesu wati kuna Jesu nekuti mwoyo wako watenderana, waconvinced kuti ndamuda Jesu uyu, akandifira, hanzi akandifira pamuchinjikwa, akaroverwa zvipikiri mumakumbo nemaoko, akajuja ropa, hanzi akarova 39 slashes kubheki. Mataurwa zvinoitwa historically kuti nekuti anondida. Even John antaura hanzi Mwari vakada nyika kwazvo vakapa mwanakomana wavo, like zvinotorimo muBhaibheri. Bhaibheri rese rinotaura nezvaJesu kuti rudo rwaakatiratidza. Saka iwe kuti munhu akandida kudai, neni ndamudawo, saka ndakutora zvangu ndakuenda manje kwaari. Ndiye arizotaura kunzi kana wamuda chifambawo kane chokwadi maari, chidzidzawo kuti vanodei murume wako uyu anonzi Jesu, vanodei Jesu ava, ndofamba sei naye Jesu, uchibvunza uchitaura navo. Ende vadikana, hapana a normal relationship inofunctiona kwazvo pasina connection, pasina bonding, pasina kutaudzana, pasina communication. Haifambe kwazvo izvozvo. Ndosaka marriages achiparara, because vanhu havataudzani, havakurukurirani, havabvunzani, vamwe vanotoignowana we. Saka inokura sei marriage. Saka muna Mwari unokura sei kana usingazvipe nguva yekutaura naMwari. Munoziva kuti upenyu hunoka
hapana chinhu chakakosha seukama hwako naMwari kuti uvazive Mwari ava, because wakaipa akaiswa panyika, ndozvinotaura shoko handiti. Saka munofanira kuziva kuti wakaipa aim yake ndeyekuti iwe usava neukama naMwari, uonese kuti kutsvaga Mwari chinhu chisina basa, like it's not so important kuva pamberi paMwari. Ndo aim yake iyoyo, kuti iwe uve kure as far as possible. And anoita kuti zvinhu zvenyika zvive zvinobwinya sekuti ndo panoperera upenyu. But it's sad because at the end of life hatigumire pano panyika pane upenyu husingapere vadikani. Panataura John 3 hanzi Mwari vakada nyika kwazvo kuti ani nani anotenda kwaari ave neupenyu husingapere, ave neupenyu husingapere, which means kune upenyu humwe hunopera vadikani. Pane panoperera joy, waenda kunzvimbo isiriyo waona kuti kwawazoguma hakusiriko, because wakaipa nda to make sure kuti zvinopenya zvokuti zvinhu zvepanyika panapa zvinoita sekunge zvisingapere, like unoona mari nenzira dzisiridzo, and kwauri it's nothing. And then when it comes to zvinhu zvaMwari unongozvitora zinenge kuti chechi nhasi vanobhohwa takaenda Sunday 1. But you find it every day unogara pamberi peTV for hours after work uchiona maseries aya, haumbonzwa kana panoti nyongo. But kungotora zvimaminutes utsvaga Mwari, mwoyo wako watoneta, wakutoshama nyaya. It's not normal. Ndo zvinoita wakaipa, ndo mashandiro ewakaipa muupenyu hwedu. Saka iwe unofanira kuva vigilant nezvinhu zvaMwari vadikani. Verenga shoko raMwari, taura naMwari, gara pamberi paMwari, bvunza Mwari, vakumbire. Ndogara shara mwevhesi iri kuna James kuti hanzi kana pakati penyu paine anoshaya uchenjeri, hanzi kumbirei kuna Mwari anozopa asingazotuke. Hatuke vadikani. Kana even kana watendeuka zvezvo, kana uine mibvunzo yauinayo, bvunza Mwari, kumbira Mwari. Mazuva ano we are so blessed ne this internet thing kuti you can google zvimwe zvinhu, mavhesi emuBible, kuti vhesi inotaura nezvakati ndorowana kuti like it doesn't mean to flip Bible reso utsvaga kuti nezveupombwe ndozviwana papi, kana zvekudhakwa ndozviwana papi, kana zvekudai, kungogugula kuti ndozviwana papi zvinotaura nezvakati, watowana wakuto okay. Saka zvinhu zvakati Mwari, like be friends with the Bible. Be friends with the Bible. Munosati muBible there is everything of everything zvinowanikwa panyika. Hapana chisimo muBible. It is like our manual, our spiritual manual. And shoko raMwari hanzizvo, shoko raBhayibheri iyi rakafemerwa naMwari, wakafemera kuti ndo vaitotaura through vanhu kuti vainyore zvavakanyora to guide us, in this life. So be friends with your Bible. And do you know, my friends, kuti nyama haitomboda zvinhu zvekwaMwari. Bhaibheri chairo ifanira kuti wangoerenga kana kuti echapter watoneta kuita nguva, wasimudza masimbi, wasimudza mazidombo, hamena wanga uchimaina somewhere. Saka you force your ningirikini nyama yako, you ignore nyama yako. Give yourself a target kuti ndikaverenga chapter per day, but not kungoverenga just because unaungomakisa register, because hapana unenge uchichita kana kuti kumakisa register kwaari. Mwari vakazvikwanira, saka havagain anything kuti wamakisa register. Saka kuverenga, verenga uchida kunzwisisa kuti so chapter yandadzidzai, what have I learned from that chapter? So Lord, what do you mean zvakati. And google zvimwe zvinhu kuti vanhu vanoti nezvakati. And also you must be careful in these days, kunyanya kuti pagoogle pazara nezvakawanda. Some people, they twist the word of God. Saka always make sure you allow the Holy Spirit to guide you. Ask the Holy Spirit, ask him, please guide me on this verse. I'm trying to understand. And Mwari vakatendeka in such a way that sometimes we find kuti verse rangu struggle naro that week, and pamwe ndonotopariswa kuchechi, and pamwe you just find the right person ari kunyatsotsanangura vhesi riya kuti
Oh, okay, that's what I was questioning nezvaapachena. Nhasi ndataurisa, ndaichitofunga almost 34 minutes. Yeah, I hope this blesses someone, my friends. Ndinozokuonai futi svondo rinotevera. Saka murambe muchisubscribe kupodcast yedu. We try by all means kuposta every week, but sometimes tinokundikana. Yeah, so ndinokunamatirai mese kwamuri anenge anzwa. I know kuti munhu anozarwa this podcast is for you, because I always believe also myself sometimes, but when I flip through the YouTube, I just get this person and I'm exactly what I need. So God is so strategic pane zvese zvavanoita. Saka if this word is for you, be blessed. I'll see you again. Bye bye.